Unozviitirwawo mangwana zvinhu izvi. This is wrong. Anga asisatombogoni musikana uyu anga akubleeda uyu 6 centimeters. Munhu onzi ngaaende kwaRoyal Hospital because mupfupi. This is wrong. This is wrong. This is wrong. Ndazuma. Ndakazuma. Izvezvi panze pane mhepo. Ende ndiri kutodedera mufunge. Paidhipi panapa ndo patiri pana. Saka toti tauya kuchipatara kuzoitei kana zvakadai. Tingasunungukire padhore chipagedhi rechipatara gate. Aiwa katombopinda mukati kauyu. Atombopinda mukati. Apinda mukati. Kana mamutora mnane nokutora mnane zvazvite muchataura zvenyu. Muchataura zvenyu. Aiwa.